Takumbira umako. Ngatiti muri yekwaziomo. Noona sekuti chekutanga tinonga tine dambudziko redu rekuti tineka kungwara kamweni ketinonga tinoda kuita. Izvo zvinoda unase kuzviita open zvisina kuita ngetezi kunga kuwengana kana kuita sei. Handiti ka. Muri yekwaziomo. Chekutanga toda kufunda kuti zviro zvetinonga tatenderana background. Mupurisa wenyu na chiremba wenyu zvemuna matenderana ngatiite sei izvozvo. Ukazoona woenda ngerweseri weifonera kana chiremba wemuna maenda naye kutaura kuti otherwise une mwoyo wekuda kuti chiremba ataure kuda kwako. Apera kuti munondizwa were. Anhu ekwaziomo chekutanga ndokupira kuti muise $50 yakasara ya chiremba apa. Toona kuise feedback yedu ngoti kakungwara kenyu kaere. Zvinoita ngete kuda kurya imani ndisiri chiremba ini. Mbeisa $50 ya chiremba apa toona kuita feedback yenyu zvakanaka zvoti smart. Musindorina henyu tombokumbira mambo kuti mambo imwe atisataronge kana anhu ekwaziomo pa feedback. Ndisingazivi kuti dare ringanditendedza ere this platform. Ndiri kuma ngoti kana pane kakungwara kenda kuizira. Ndai ngochoma matara zvakanaka. Muna tikoni. Kana pakazio muri poera wakafuna. Imhuri yekwaziomo aripo. Yes, alright contract. Imhuri yekwaziomo yese yakadai. Saka ndoti yekwaziomo kuti toona kuita feedback yedu zvakanaka. Itaisa $50 ya chiremba yakasara apa ndika. Toona kuita feedback yedu, toona kutaura petari naanhu etakazosungani nekudai kwacho kwese nezviri kudiwa tizvitaura kunani kuna mambo kuita kuti mhuri yekwaziomo yese ione kugara nekusingaperi kwakadini kwakanaka. Tisaita ungete tinewo tinoda kuti dai abatwe iyena. Kana dai yena. Ngabudise. Kulisa cho tole uli kuito mbele. Moyo gari kude kubanze muzo mara kulisa. Wabulisa. So ano akakura masoro kudaro. Turamba takandogara panapa. Ndakwadza gani. Sipana anogara ndozwa. Nofunga zvakuchiita manje. Changamirita akuture feedback. Yete kwai takaenda maringe nemhuri yekwaziomo. Uyo wendiri uri padhuze pangu ndiye akauya achimangara achiti isusu tine urwere hwadzara mumusha wekwaziomo. Asi kuzara kwehwaita chero panoroorwa akunda mukoma hauyi avano ari ureverend. Asi kwese kwetinofamba tiri kuzitanga imagadzirise chinyi zvemumusha kugadzira zviro zvani zvinoda baba. Asi mukoma ari kuti inini aimunani concern ngenyaya yekuti ndakudini ndakunamata. Saka tibatsirewo kuti sanganisa tione kuti zviro izvi zvofamba sei. For sure takahamba nemhuri yekwaziomo. Ngatiti sekumangara kwaita uyu kuti mukoma hauyi and is nani concern ichokwadi. Ngekuti shuwa mukomawo babawo akati abatwa. Baba iwo mukoma waiti sekuti ndinonamata anga akagara sekuti kubanze akatobvunzwa kuzi right mwanangu wakagarayo ndinga kuti uri mukati ere muna amweni ochoti handisiri mukati ngazi okay zvakanaka ndaikumbire kuti iwewe ndozopedzerana hangu newe asi mwambondibikirawo doro rangu rekufa kwani kwangu makazondibikira ere doro awo mukoma yana akati baba imwe makazonga mwakunamata wani uyo choti ndaite zvimaisiri nekudai kunamata kwekwe ndakazoona mata henge kunge iyo wazonditora kuenda neni kuchipatara ndakazotendoka ngenyama kudini kurwadza asi chindiitirayo chinyi doro rangu asi dambudziko riri panapa chakanyanya kuti ndife ndinoda kuti ndibhuye nechinyi nemukadzi wangu ndakazofa inini ndisikachasangani nemukadzi painyi pabonde mukadzi akundisema mukadzi wedu zvingazi kunoda kuti mwondibata kumhatso kunani kune mukadzi kukaendwa kumhatso kune mukadzi kumhatso kwana Zioma vese vadini varipo mbuya vaya varipo vakabvunzwa kuti chaite kuti urambe kuwata nemiwo chinyi vakati ndanga ndakura zvingazi kukura kwokusachade kuwata nemi kokuti unoate iyo tobvunza vese vakomana vekwaZioma voti shuwa baba edu namai takazondokura akuti uyu kwake ingazi right
zvizhinji ndichazotaura mwandibikire doro, asi mai anofana kunga achienda kupi kumba kwavo. Panofana kunga pane hama dzavo dzinoti mudhara wemagirazi unoziyani Dickson takati tipei tinyorerwe Samuel, tikaenda kuasunga vaDickson vakati ndinouya. VaDickson vochozondifonera vakati ai usina kubata unozwi Ephraim Maunze ka andiuyo. Ndikadriver futi kuenda kotsvaka unozwi Ephraim anani Maunze. Apa papa kuchishandisirwa nemasene mukusiyana kwawo. Dickson wakuti nozwi Dickson ameno munhu washe uyu wakuzwi Ephraim Maunze, asi ari anhu chii dzinza rimero kusvika kunani Ephraim ngakwendi Ephraim wati ai iyo ngaya kundisunga yo baba, asi ngandidaidze kuti tiri kudiwa kuri kudare baba ndo anofana kuya kundidini kundidaidze kundisunga ngati ano iyo zvekuti izvozvo baba kare tazvizwa, asi for the meantime uri kudiwa kuri kudare tiende kosangana kuti iwewe Ephraim Dickson newe kwa Ziomo. Saka vese anhu wawo ndakakokorodza ndisingazivi hangu kuti vamweni vacho ndakakokorodza vanoti Dickson naEphraim vari mwere vauyewo kuno kumberi vechizozvizwirawo, nekuti pane pendasiyirirawo here pane mupurisa wandani naye nemhuri yekwaZiomo yacho. Musorodari ndosaka ndambonga ndakagareyo ndaiziva kuti unouya nemo zveshuwa takatifadzwa isusu sevanhu vatatsvaga munhu akutanga chiremba akomana aya vakadaidzwa nezita rake murunhingi kutosunga nhingi achitonongedza ndofunga feedback ndingatozeishaisha, asi zvakandobuda ndekuti mukadzi unoziva chakandiuraya bonda andira kufaira ndichitaura kuti mudumbo chitobvi chinohiwa here, chitobvi chinohiwa here, chitobvi chimwe chechi chakati chidafi chi mukadzi akati kuri inini. Saka yakazoti ndozopedze nyaya yangu ana baba ako aripo. Mufundisi akazoraiti mufundisi ngezvako ndichataura mushure mekunge doro rangu radini rabikwa, because panapa anhu maakuda kuti ungete ndaakuringidza ini ndichitorhe kuri kubanzi ngekuti asandabikirwa kudoro rekupinzwa mumhatso rekuchemwa andina chimwe chendati ndadini ndaizwa ngekuti ndakazwa wakafa wakudini wakunamata. Saka for the meantime ndinoona sekuti inini even chero pana mufundisi apandika zvikandombonga zveishandwa mashandirwo ezvazvichiizwa kuti tizosvike pakuti doro robikwa tozozwe orchestra mberi kwazvo. Chendaida kubvunza kune mhuri yacho, mwapari kune zvemwatotanga here kurongedza, sezvo ndi baba yenyu akatobuda achiti anzi ndinoda kubikirwa doro? Pane chemwanacho here kana kuti pane madhetsi emwakaisa kuti kutanga musi wakadai tonga taakudai seanhu atotanga atombopiwawo chiyemo? Ipapo hatina zvatati taita ngekuti zvakazi hazvigoni kuti tibike doro iroro ana sekuru asati azwe chironzo chiripo kuti ambotore wawo pamusha pasare pakadini pakachena doro rononge rakazochena. chatinotoka ndechekuchiti ava chaanofana kutogadzira ana Dickson tinaziya vachauya vachiti hatina kuzvizwa, ndii makazvizwa imi mushandai mari yenyu yekuti ana Dickson akasvika panapa kana ndimangwana kana asvika pasazomboita yemudzana kuti chi panoda kutotsvagwa yemunhu uyauya wowe ubata futi chi baba yaya ana tezvara yaripo mbuya ichibvunza nemibvunzo dzavo ndipachazobude miripiso yekuti iwewe mukadzi udondiripire zvakati avo chizosara waitawo zvedorozvo mumusha mwavo mwachena. Pamusoro ndiye unotaura titaura, ndiye unotaura titaura, utotitaura ndiye Dereya. So manje ndiani ari kutaura? Mai number 2 anozi ani nyorai zita rawo auye nehuku natsai kutonyora nenamba dzacho dzechitupa nedzefoni pamusoro nganyorese kufurandi kuno zveiyo hatizvioni. Taurai zita renyu pakadzara vanhu. ngatiti buku yavo ngatisiyane nezvozvo paashaisha ndo petiri kuda
pamusoro iyi mubvunzawo 2 minutes pamusoro mhuri kwazioni akadzi ese anga agara po last time ya handika ngabudise nyaya kuti mubobobo wapo handika mwakaenda kwanga kumwesera akadzi anga ari apo aripi akadzi anga ari apo alright chimambirai okay ndiri kubvunza kuti hai ngatidai mubvunzo nyumboasesa wamuri kubvunza ndika wokuti mubobobo aya akatanga kunongedzwa ngezvazvo kuti right imwimwe hamusi kunongedzwa uroiro here mufundisi aya mhuri yese yaiacusa babaye ikati shuwa zvochozozvi right kii yakachizosveba kuti right zvese zvizhinji tichazotaura ngezvazvo inini wacho ndambobikirwawo doro rekumbochemwa kuiswawo mumhatso nekuhambirwa mazembe nekudini ndichiuya kumusapota kudaro kaere baba aya kaere baba anaya ndiwo ari kupfunzura zviro zveshe ndeti ari kupfunzura zviro zvese kaere ndiwo atanga kuenda kuti gogogogogo kune dzimwe mbobobo dziya dzine umweni munhu wakati hanzi haakwanisi yake kuti apinde muri kuzanzi uyaitite zvebasa mufundisi ndo chinhu chekutanga ichocho chekuti nyangwe doro rabikwa nyangwe kana makandodai kana pamberi panhu dai hamuna kupindemo ya of course taswa asi nyaya mbobobo hamukorumbusha ikepo because akadzi acho haana kana nekutombouya futi apo haana kumbouya sei pamwe zvamira izwaika kana apa paichema anhu akawanda akazonga apanguka kudayo yoita unga yadraftwa anhu aichema apa ngauya ati zviro zvataichema zviyani ndaapa stage yakati kana tiri mbobobo oda uri mbobobo toziva kuti zvembobobo haachaitwi toziva kuti zviri zvababa zvokuti zviri kudai toziva kuti doro riya riyataako ribika zvodini zvopera zvakadaro because tikaenda kotanga kuti hanzi doro toribika of course toda kuribika hedu asi kune chazoda kuzonetsa futi ngatiti pamhuri yese yekwaziyomo ndakanasa kuzvitarisa kuti iona zuva racho ainge aihwara ainge aitifishira wangari komplene ndichaita ndiuyu ngekuti zuva ringatobve panapa takazoate mushango tochionaiwa uyo chozviona kuti kunaiwa kwendaita kuno kuti ndizosvika pakuti ndazomobatwawo ngehopeka ngandimbotoende kumhatso neusiku ndoende kotsvake zvinodini zvinodziya wakatosvika mwana wake ari kuda kuwenza kugwajura dhoo kumuka zvakakurwara kaindoita kakani munhu chaiye urwere hwese huriyo hwakawanda asi the most person ari kuatangwa chaizvo ka zvisiri zvekunyeperana kana kuti mwana une mwana usiri kuteera pamadays yake nekudini ndinofunga wana kuma16 17 years ka mwana wauyo aizondororwawo nekutsigira kuti yatiri kubobodzwa nekudaidaika kungakutsinhira uripo mwana wamukoma baba Teshoma imwe muri kwa Teshoma urwere kwa Ziyomo kwese amuzvizivi amusemhuri ndizika baba Ziyomo taura zvakazara imwe ndi mune mwana mwaicomplaina asikana nyakunda yenyu ndi munoziva zvaari imwe apa iflow ava urwere hwemwana wesouka hamungazvizivi baba Ziyomo imwemwe mazviona zvaitika mubobobo kana mwahamba pane here zvachinja kana kuti zvichirimo mushango hapana chakatombochinja zvirimo mubobo urimo usiku uno chaichai mwana unotosokumuka ubuda wainge chitonetsa usiku uno kuda kutobuda futi une 6 years wendaitaura une 6 years ari kumurume ndauya naye kuti ndaikumbira kudai mwana uri kutaurwa nezvake uka mwana uri kutaurwa nezvake hazvisi pamwana uwega tingadaro ndikati order ndoramba ndindeziva kuti order kakune ana maspring mpana ndikati order toti order maspring nyora zita rake uyo wataurwa ndi mambo nyora zita rake kuti huku unouya naye apapo inyoresa ndokutite order because tochiti mambo uramba chiti order kuya koshanda izvozvo instead yekuti ashande anhu ari kuda kurapiwa ari kurwara
ndanga ndichide kuti nyaya yatsasanurwa nemapurisa amambo akaenda tikaizwisisa vekwaziomo vari kugutsikana nezvakabudako. Indaide kunzwa kuti tisaramba tichinge tinovachoka-choka kana kuvatsvakire zvekuita. Kuzwisisa kwavakaite nyaya yavo kwachiremba pavari izvozvi zvivari kushuvire kuti vabatsirwe ngeZimbabwe kuti vachiita chiini, vachitaura kuti tirikuona chinopedza dambudziko redu taiti tikatangire pakati. Mambo ndiwo anochipe simba rekuti chinodiwa kuitwa chacho chichione kuti chinopedza dambudzikoro chemunoona chinopedza dambudziko chinofanira kuitwa ngemhuri yenyu. Handizve azviita imimi dambudziko rendinoona engera ana sekuru haizivi akasonderana kuti bataiwo emazita ekusiyana tochidini toiona kwamutape kumatipepa anakhula kuti nyaya ine madirectors atifanira kunetseka ndiyo because panoona anhu arimwo anokona kutaura. Ndaida kudzoke kuna zvataurawo ndofunga ndipfeiri nyaya yedu. Nyaya yedu yakasarire kudare ava sekuti vakamangarana pachavo ekwaziyoni asi tazosvika mumusha mawa zvino kuzobatwa zvamaziyamo zvakazwi ngachimbomira izvi chendinoti ndichange ndaita kutaura nemukadzi wangu nehama dzake abuda ndosara ndorongedze chinyi musha wangu uyo wakatotaurwawo kuti iwewe watambudzwe makore manganai une mukadzi here zveshe wakadaro kuti handina mukadzi nozo chii chiri kuitisa kudaro chitanga maite chi zvindataura izvi vese vasikana varipo munoza waendawo pana chiremba unozopuwa chaakapuwa umwe naumwe wakapuwa chayadini chaakapuwa. Iri dambudziko remwana uyu harisi dambudziko roti mubobobo asi dambudziko rinonga rikutokwewa uroyi rodofuna kuti kwazi unomuka mwana unowu andomuka usiku unotongowata paroti ndiri kudaidzwa saka zvimwe ndiyo mbuya awo hatichazivi. Alright, zvinode kuizwa zvacho muri kuzviita rini because iyi itori nemapurisa kare mukati anogona kudirect order. Ndatomubvunza ndikati nepolisi yaye nyaya yenyu muda kuti tochidini mapari pane zvemwarongedzera here ndo ndamubvunza apa chimwe rinadzotoma ndomune matsanzo enyu papa. Right, ngatiti papa masire takaita ngekuti isusu takadaidza vaDickson naEphraim kuti vanofanira kunge vadini vari pano padare zuva ranhasi kudare unoenda vakatiti tinodini tinouya mazire ndakaita asi ndakazondoka kundova vaDickson ndo vetaifunga kuti vachauya nechinyi nemukunda hwavo. Mukunda wacho uri kweri asi ende wakati ndouya nababa angu ndizvakataura mbuya kuti ndouya nani nana baba angu pana pendaida kuti ndiwedzere hepa mbichana takati tabve kwamuchadziya kwacho ndichingoti ndasvike kumba kwangu hatizivi kuti mukoma akazvandosi akafonera sekuru amwe sekuru mwana hanzvadzi yamai ndakazwa ndifonera inini sekuru itaura kuti chii chiri kumboitike kumbayo iwe uri kutora mai uchiyanise kudare uchienda nawo kun'anga ndikadaiwa sekuru zvakadaro kunogwa hakudini hakuna ini ndakaendesana mukoma wangu kudare ngenyaya yekuti tigarise zvemumusha zviri kudini zviri kunetsa hatina kutora mai kuenda nawo kudare hatina kutora mai kuenda nawo kun'anga asi takazoya nen'anga yatakazoya naye pamba kuti tibate baba yedu tigadzise zvataida kuti tidini tigadzirise. Sekuru akanditaura kuti hona yo wamhanya isu tiriyo ana sekuru isusu waifanira wakauya kwendiri wakanditaurira kuti ndo pane zvemuri kuziya ndikati hapana chataitoziyawo asi kuti madambudziko etiusanganawo ndo hatizoita tiendewo kupi kotsvage advice. Sekuruyo ndiona futi sekuti ndo anenge ane kutaura kuti amweni aya asasauya ngekuti iwo ari kuti iwo wakamhanya kuti uende kotifumura iyo kuti utaure zvakadai dai because wanga une zvawaiziya ine hapana chataiziya maringe namai kuti pane zvichazobudawo zvamai ndaitotiwo zvababa zvetaindozwa ndo zvichandodini zvichandobudepo. Anasekura kuti part 2 akabatwa here pane umwe kana kuti haasina kutobatwa iwo ngeimba hombe yana Dickson mwana uri kuharare. Ngatidai pane challenge yawo aya Dickson Darana Grass pachauya munhu washe ndo sekuru eimwe mhatso yeti unenge akarya pfuma kumhatso yakarirwa pfuma yana yababa uyu ikwa Ephraim Maunze saka vari kuchisundirana vari tu kuti inini handiendi kuti kwakarirwa pfuma yeawa ngeuyu saka Dickson uya waindoti kana musina kubata Ephraim handiuye pamusoro zvisinganetsi here anonga anyorwe masamoni kana zvichinetsa anyorere masamoni maanyorera masamoni anosungwa nedare chizanzi uyai kunoku muridiwa nedare muzwe nyaya iri kunoku ngozi mumatokorera zvemo
ngauye musi wekoti next court auya musi next court tozwisisana anasozwa zvakaita hanzvadzi yawo then kutangira ipapo kana ichienda mbuya yawo oenda then doro rotanga kubikwa then amweni anhu ari kunetseka yakada nembobobo aya zvochitanga uchizi baba uchibudawo abuda baba acho ochitaura umwe naumwe chifibo chaanacho kuti iwo wakanditira chakadai iwo wakanditira chakadai kutanga ndima yacho akatanga kutozi iwewe ndichikurarama wairamba urara neni izvo waiona yanyaya kuramba kurara nemurume wako akaratidza kuzvishora ndikazikuwata nevabondobo ungachizoswera ichidai kureve ndanga ndakura yoswera ichandiri baindaamazi yatongozi anhu woye chenjerai munoita ngozi madzimamo simukukaendai toonana musinonini ini ndari mubvunze endai kunzo ndikumbirawo mhure kwamemba hlabisto memba hlabisto Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. Dojibondora, tete.